Ini ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Ndiri muimba yepiri. Ndakabereka mwana wangu 1 mukomana. Imba iyi yandishungurudza zvekuti ndaakushaya kuti ndoita sei. Now it seems hama dzemurume dzinoenda kusaidi kwake. Pamba patinogara ndepavabereki vake. Vabereki vake vakashaya vachigara mutauni vese. Saka kungonetsana anoti enda kumba kwenyu. Ndafamba ndaneta vedu wei. Mwoyo wekupfugama kumaprofita handichina. Kuchivanhu ndakaenda asi akagona kuti ndivake imba handisati ndamuwana. Ndapererwa handiziviwo pamwe ndine mweya wechikwambo here inoita kuti ndisagara mumba, kana kuti imwe ndeye varume. Ndatambudzika nekufamba, ini ndapera simba. Basa chairo kutsvaga zviri kutoramba. Handizivi kuti ndoita sei kuti upenyu hwangu huite zvakanaka. Tikangogumburana chete nemurume wangu, hapachina kana chatinotombotaura. Anototsamwa kunge achatoita vhiki yese akanditsamwira asingadi kana kutaura neni, kumba asingadzoki. Handizivi kana kuti vanogona kubatsirawo kuti upenyu hwangu huitewo neimwe nzira, ndionekwe semunhu mumhuri yandiri iyi. Ndaakufunga kuenda kumusha kune vabereki, asi ivo vabereki vangu vari kutozama kuzvifambirawo, asi hapana chiri kubuda. Saka ndinokumbirawo vedu weye vangakwanisa kundibatsirawo kuti ndoitawo sei imba yangu isati yaparara vehama. Tinongoti tikanetsana then ototanga kuramwa murume uya, haachatodzoki kumba. Saka ndichazivawo kuti ndoitawo sei pakadai. Ndibatsirewo veukama nemazano nevanokwanisawo kundibatsira nezvechivanhu, chero kun'anga chaidzo hama dzangu, kuti imba yangu imire. Isai henyu nhamba dzenyu mucomment section. Tichateera mucomment section.